customer akauya nemota unogadzira chino let's say semabreki, munhu wozotanga kutaura zvimwe kuti radio kana kuti cigarette light yangu haichashandi, phone yangu haichachaji pafoni. So those are some of the challenges we are facing. That's one. Imwe ndeyekuti mota ikauya, we had a challenge here. Munhu akasiya Benz rake, vakomana vekawash vakabayira charger yavo pacigarette lighter yake, kugeza mota yose $5. Takazobhadhara $70 kuzoclear macodes, because payakauya kudai yanga ine macodes ayo kare, but yazoita problem muyard mangu. So from $5 yaifara kubhadhara, isu takazobhadhara $70 kuclear macodes emota. Those are some of the problems we are facing. Prima customers anouya nemota yake anoziva kuti mota yake ine sound yagara inayo ndika. Anika oya mota ine sound yagara inayo ndika. Oya ndogadzira zvimwe zvinhu zvisine sound yaya ndika. Mota yake yazomuka akuti koyo sound ukuinzwa here. Iyo mota yake yakadaro akuti sound yaya igadzire futi. Iye asingadi kuti kubhadhara. Azokubva zvakachinja ma-brake pads. Radio yangu haichariri. Zvolinga babi. Zvova makachinja mawaipa. Kene mota yangu haichaitiri bhira. Hazvilingi. Bakotsa pabasa riri apo kapo. Ngekuti munhu anogouya ngoti chacho kuti mondisiro pesha uzokuona. Apa isusu machitengesa mari manje nacho azouye. Mufutika ngekuti munhu anogouya akanyarara kuti kandiite basa. Kamuitira basa umutsa mari yakakura. Nida change. Usha change. Unozongoenda pakuchiwo kuti uchida mari kuchekera. Ngokane handibulazi. Apa kuti handibulazi yawani kinyori. Saka isuka kuti topesa takuti achende hako apa kuti atechida mari yatosana nzara. I think ndo machindese